Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tiba tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndinoda kukuudzai zvakaitika zvosvika ndichizoromba. Handingati ndakaromba as such because mari yacho ndakangoipiwa ka1. Ndiyo mari iyo yandakazoshandisa ndikazovhura boutique muno muHarare uye zvekare ndikazotanga kuita zvemabhero ndichibatsirwa nebrother yangu nemuroora. Ndokubva tachizozvisimudzira ndikazotosvika pakutotengawo imba muno muHarare uye zvekare tikazovhura supermarket. Ndichangoti supermarket iyi takaivhura kumasvingo so that vanhu vanondiziva vasazonyumwa, vasazofunga kuti ndini ndakupai confession iyi. Ende hama dzangu hadzitozvizivi kuti ndakatengesa chibereko changu. Zvakaitika mukomana ndezvekudai: ndakaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ndokubva ndachizotanga kugara neimwe friend yangu. Saka she was married, then her husband akabva achizotanga kuita moves kwandiri. Ndikabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndirambe ndakangogara navo. Then ndokubva ndachizomuudza kuti ndainge ndafunga hangu kuti ndinge ndichibva pamba pake ndinge ndichienda kunogara somewhere else. So then I started staying somewhere else. Ndainge ndava kugara nomumwe musikana uyo wandainge ndava kuwirirana naye. Saka musikana uyu aiita zvekudanana nevarume vakawanda. Ndikangoti ainge ari hure. Ainge achitengesa muviri wake muchivande. Aiva nevarume vakawandisa avo vaiuya vachizorara naye vobva vamupa mari. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichigara naye kubasa kwandainge ndichishanda, ndakabva ndachizomiswa nemuIndia. Ndokubva ndachizotanga kuitawo zvekudanana nevarume, but not just a normal relationship. It was a relationship yekuti kana ukauya kwandiri unotofanira kutoti unge uchindipa mari ndiko kuti ndinge ndichirara newe. Saka ndakabva ndachizotanga kugara kwangu ndega nekuti ndainge ndava kuda kuti macustomers angu ange achizofila comfortable plus tisazongoramba tichinetsana, because dzimwe nguva aingokaruka atongopinda mumamood kana kuri kunzi ndinenge ndasirwa mari yakawanda neboyfriend yangu. So we still remained friends. Ndakazodanana nevamwewo baba ava vainge vachigara kumavillages. Vakabva vachizondinyepera vakandiudza kuti vainge vasina mukadzi. Izvo mukadzi wavo ainge akaenda kuZimbabwe. Ivo vainge vaine chitupa chemuno muSouth Africa, vaitoita zvekutodriva mabhazi. Saka vaigara kumavillages nekuti makuseni oga vaidriva bhazi ravo vachibva kokuvillage vachienda mutown nevanhu. Saka vainge vachigara kumavillages. Ndakabva ndachizotanga kugara navo. Ndichigara navo baba ivavo ndakabva ndachizobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri, then I discovered kuti I was pregnant, and I also discovered kuti vainge vaine mudzimai. Mukomana ndakazorohwa nemukadzi wacho because amene kuti akazomuudza ndiani kuti ainge atotorerwa murume wake. Vakauya vakandirova ndiine nhumbu iyoyo ikabva. Ndikabva ndachizotiza ndikadzoka mulocation, but ndainge ndava kugara mune imwe location. Ndichigaramo mulocation imomo ndakabva ndachizotanga kuenda kumasowe ndichida kubatsirwa because zvainge zvava kundirwadza kuti kusei ndichiramba ndichingosangana nemabad luck mumarelationships angu. Saka ndakaenda kumasowe ndichida kubetserwa. Ndaenda kumasowe ndipo apo pandakabva ndachizobatsirwa nevamwe madzibaba vandakazogumisidzira ndava kudanana navo. Madzibaba evavo vakandinyepera zvekare vakandiudza kuti vainge vasina mukadzi. Izvo vainge vaine mukadzi wacho akazouya tikanetsana. Ndikatiza, ndakadzingwa pamba pavo ndisina kana kwekuti ndainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichizoenda. Ndikabva ndachizotanga kuroja pane imwe imba muSouth African ainge ari muridzi wepamba ipapo. Akatondinzwira tsitsi because kana pekugara ndainge ndisisina. Saka kana chikafu ndainge ndisina. Ndakazoti nerimwe zuva ndikangopinda hangu mutown, ndainge ndatofunga kuti ndinge ndichifamba ndichipema zvokudya.
ndichifamba kudaro ndipo pandakabva ndachizoona maNigerian nevamwe vakadzi vekuZimbabwe avo vainge vachipa vanhu zvipepa zvekuti kana uchida kuromba kukudza nhengo yako. Saka ndakabva ndachizotaura neumwe mukadzi wekumusha ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achitaura nemurungu wake kuti ndinge ndichikwanisa kuzowanawo basa. Akabva achizotaura nemuNigerian. Mushure mekunge ataura nemuNigerian ndo pavakabva vachizondipa mapepa vakabva vanditi ndiyo interview, chienda unopa vanhu mapepa awa. Kana kuri kunzi ukakwanisa kupedza mapepa awa basa unenge watoriwana. Ndakabva ndachizotanga kufamba ndichipa vanhu zvimapepa ndokubva ndapinda basa, but tainge tichipiwa 10 rand pazuva. Yaingova iri mari yekuti unge uchikwanisa kungowanawo kutenga zvokudya. Zvakaoma zvakadaro mukoma, ndainge ndava kugarapo pachisaluni chainge chiri chisaluni chemukadzi wemuNigerian uyo wandainge ndoshandira. Ndakamuudza kuti kana kwekugara ndainge ndisina. Handina kunge ndakaziva kuti maNigerian masatanist, especially kumukadzi anenge akazvitakura. Ivo vakabva vachizotoona kutoti wainge uri mukana wekuti vange vachiromba nekuti vainge vakatombodzokera kunyika kwavo kuNigeria ndokubva vachizobatsirwa neimwe n'anga, asi vainge vakanzi vaifanira kuti vange vachizochekeresa mwana wavo musikana, but nekuda kwekuti vainge vasingadi kuchekeresa mwana wavo musikana vakabva vachizosiyana nazvo kwava kubva vachizodzoka kuSouth Africa. Ndokubva ndachizopindawo muupenyu hwavo ndisina kana chandainge ndichiziva. Mukoma dai ndainge ndakaziva ndingadai ndakadzokera hangu kumusha nenhumbu yangu. Saka ndiine nhumbu kudaro vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuenda kuNigeria. Vakaenda kuNigeria for only 1 week. Pavakadzoka mukomana musi wavakadzoka takarara tose musaluni. Zvakatondinetsa because musaluni omo mainge muine room iyo yainge ichirukirwa vanhu musoro, then kwainge kuine karoom ako kainge kari ka storehouse ndoma ndainge ndichirara muroom imomo. Saka vakati vainge vachida kurara musaluni, asi ndakazomuka usiku ndokubva ndachizoona kuti vainge vakarara vasina kufuka machira asi vainge vakawaridza micheka yered. Vainge vakarara vakaita sekunge vanhu vainge vakafa. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakatomuka ndikatoburuka pakamubhedha kandainge ndakarara because ndainzwa kuti ndainge ndichichekwa muzasi meguvhu. Asi pandakati ndapindamo murumu iyo yainge ichishanda serumu yainge ichirukirwa vanhu ndo pandakazozviona zvekare ndadzokera pambedha ndainge ndarara. Ndainge ndava kuzviona ndakarara. maNigerian ndakazomaona achipinda mukarumu mandainge ndiri. Vakati vapindamo murumu imomo mukomana ndipo pavakabva vachizogadzika hari padumbu pangu. Paini yandainge ndichinzwa muzasi meguvhu kuchekwa paini iyoyo mukoma yakabva yanyarara. Ndokubva vatanga kuseka vakabva vanyangarika. Ndakabva ndachizomuka. Pandakamuka mukoma chakandishamisa ndechekuti pandakapindamo mune imwe room iya ndakabva ndachizoona kuti vainge vasisimo asi vainge vasiya door rakavhurika. Ndikati vanhu ava kuvanogosiya door rakavhurika kudai kwanga kuri kunzi vanhu vanoba vanga vapinda. Handisi vaiba zvinhu zvose izvo zvaishandiswa nevanhu vanoita zvekuruka misoro zvainge zvingorimo. Mukomana ndakavhara door yariya. Pandakati ndichivhara door ndo pandakanzwa nzeve dzangu dzichirira. Malights ose akabva adzima. Ndakanzwa munhu akaridza mheri muceiling ndokubva munhu iyeye angoti zii. Malights ndokubva abaka. Ndikatanga kunzwa dzungu. Ndakazongomuka mangwana acho makuseni. Ndakamuka kuda dzainge dziri kuma past 8 mukoma ndipo pandakamuka ndichitonzwa munhu achitonoka. Ainge ari muSouth African ainge atoya necustomer yake yainge achida kuruka. Ndo pandakazomuka paya ndichinokinura dom. Kunyangwe paakapopota achiti une usimbe unorara kusvika nguva dzino vamwe tichida kushanda, handina kana kukwanisa kumupindura. Usiku hwacho ihwohwo maNigerian vakazouya vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuenda neni samwe. Takabva tichizoenda kune imwe restaurant. Takati taenda kurestaurant kuya mukomanashi mukunotaura kwatainge tichiita
vakabva vachizondibvunza kuti saka ndainge ndichirongei nenhumbu yandainge ndakatakura. Ndikabva ndati ndainge ndisingazivi, asi ndainge ndichida kungotenda Mwari nekuda kwekuti vainge vandipa pekuti ndinge ndichigara. Sezvo ndainge ndakanyoresa nhumbu yangu, ndainge ndichazosevha zvimari ndongotengawo zvimapampa nekapreparation kekuti ndinge ndichikwanisa kuzonobetserwa mwana wangu. Vakabva vanditi think about it, ko kana tikakupa mari. Ndikabva ndati muda kundipa mari yekuti ndiite sei? Vakabva vanditi nhumbu iyi handiti baba vayo vakagara vakairamba, but iwe uchiziva kuti nhumbu ndeyani asi muridzi wayo ari kuiramba. Ndikabva ndati hongu, because muridzi wenhumbu ainge achiramba nhumbu yake because ainge achitya kutora responsibility. Saka vakabva vanditi how about ko ukangoitako miscarriage? Ndikabva ndati miscarriage inini ndava kutoda kutopinda mu9 months ndingasafa. Vakabva vanditi kwete, haungambofi, tinokuendesa kuprivate kunyange kuMediclinic. Sorry mukomana shini kutaura zita rechipatara. Ndokwavakati vainge vachikwanisa kundiendesa ikoko, then ndobva ndachizoitwa operation. Hanzi mwana anotobuda but anozobuda akafa. Mukoma ndakafunga nezvazvo nekuda kwemari yavainge vandivimbisa, nekuti vakati ivo vainge vachikwanisa kundipa mari yekuti ndinge ndichizotanga business randainge ndichada kuzotanga. Ndikabva ndati zvinoita, ndagara ndiri kuida mari, ndoita sei pano? Ndakabva ndachizobvuma. Vakabva vachizoenda neni kuMediclinic. Taenda kuya zvose mukoma zvakaitwa kumaprivate havana zvakawanda zvavanombobvunza. Ndakabva ndachizobayiwa injection after vabhadhara mari. Ndakaita 3 days ndiri muchipatara, and each and every day mari yavainge vachibhadhara, sezvo ndainge ndisina medical aid, vainge vachibhadhara 40 something thousand yavaibhadhara, because vakazondiratidza bill iro ravakabhadhara for the 3 days that I stayed. Apa yainge iri mari yekungogara muchipatara, then mari yeoperation, apa mari dzemablood test, zvakangosiyana-siyana. Chose chaunoita kana uri muchipatara, maprivate chaiwo maprivate hospital, you pay for each and everything. Mablood test, maoperation, madoctors, you pay. Saka I think mari yavakabhadhara kuda inotosvika kuma 140,000 something, ndo mari yavakabhadhara cash apa on top of the money that they gave to me. Saka ndakazoitwa operation, mwana akabviswa. Mwana akati abviswa, asi ndakaudzwa kuti ainge atofa at that time. Asi mwana handina kana kumbomuratidzwa nekwaakaendeswa, mwana handitozivi. So ndakati ndazorora ndokubva ndachizobuditswa muchipatara. Ndainge ndava kugara kumba kwavo, vainge vachigara kumasuburbs, vaipota vachienda neni kumaprivate doctors just to check kuti ndainge ndiri right here, since ndainge ndakazvara neoperation. After recover vakabva vachizonditi ndinge ndichiuya kunoku kuZimbabwe. Vakandiperekedza mukoma sezvo ndainge ndisina passport, and then they booked a bus for me. Ndikabva ndachizodzoka kunoku kuHarare. Ndauya kuno mukoma, ndikati patainge tiri muroad, ndainge ndakabatira hana yangu mumaoko. Mari yandainge ndiinayo yainge yakawanda. Zvandakaita mukoma, ndakatenga magroceries angu, ndakatenga vana sugar, flour, rice. Dzimwe mari ndainge ndakaisa murice, dzimwe mari ndakaisa muflour, because ndakati Mwari, kana kuri kunzi ndikazobatwa nemapurisa handidi kuti vange vachizonditorera mari yose. Saka ndainge ndakaisa mari makasiyana-siyana. Ndikatenga masuitcase, ndikabva ndachizovhura kumakumbo kuya, ndikaita mari yekurola ndikaisa mumasuitcase because yainge yakawandisa mari yacho. Ndokubva ndachizouya kunoku kuHarare, ndikagamuchirwa nehama dzangu. Handina kuda kuti ndinge ndichiudza hama dzangu kuti ndainge ndiine mari yakawanda kudaro. Ndakabva ndachizobudisa kamari kamwe kandainge ndiinako muhandbag. Ndikabva ndati budi ndo mari yandakabva nayo kuSouth Africa, sanoda kuti tinge tichitanga business. Ndokubva tachizotanga business redu. Saka kunyangwe takatanga tichiita malosses, mukomana havana kukwanisa kuzviona kuti tainge tichiita maloss because mari ndainge ndiinayo. Taiti kana tikahodha zvinhu zvikasafamba zvakanaka ndohodha zvekare. Kusvika tazobata mukoto, tikatanga kunotora mabhero Mozambique, ndokubva tatenga motikari yataitoenda nayo kuMozambique tichitonohodha mabhero. Ndokubva ndachizovhura boutique nekusaidi, ndikavhura maflea market, ndikatanga kuita zvebaby wear, masola nemamwe magadgets akasiyana-siyana. Saka ndo
business randakazotanga kuita ndokuzototengawo imba yangu mukoma. I am an independent woman, but ndakatengesa chibereko changu mukomana chipandainge ndava kugara kumba kwavo. Vakazochiburitsa, handizivi kuti vakachiburitsa sei, but pavakandipa mushonga wekuti ndinge ndichinwa, mushonga uyo wavakati vakabva nawo kuNigeria. Ndakati ndapedza kunwa mushonga iwoyo ndopandakanzwa kungonzwa pain, ndokubva ndadonera pasi. Pandakamuka ndopandakaona kuti vainge vakagadzika hari kumberi kwangu, apa ndainge ndakaradzikwa pamubhedha. Iko kubleeda kwandainge ndichiita, vakabva vandiudza kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichitarisa muhari nekuti mainge muine chibereko changu. Murume wacho akabva achizotora hari iya ndokubva achizoenda nayo samwe. Saka ndokutengesa kwandakaita chibereko changu. Ndifezve ndakaita zvekare umwe mwana. Ndiyo secret yangu yandinayo. Dzimwe nguva ndinomboti kana ndikafara ndikati farei then ndobva ndanzwa pain, ndakatoendawo ku Duke and Slay ndichiti zvimwe kuda kana ndikaenda ku Duke and Slay maybe ndinokwanisa kubvisa stress, but mukoma ndakatobvako ndiine stress because ndakazopika up umwe mukadzi tava kudzoka tichibvako ku Duke and Slay. Mukadzi uyu ainge aine mwana wake, saka mwana wake akazotanga kuchema, akabva achizotanga kuita rough kune mwana. Zvikatanga kundirwadza kuti asi munhu uyu anombozviziva here kuti kutoitawo mwana chitori chipo chinotobva kuna Mwari. Isu vamwe tinotovashuvira vana kuti nemari dzatava nadzo kana ndaikwanisa kuita mwana, mwana iyeye kana kumuzvarira mundege ndaimuzvarira mundege nekuda kwemari yandiinayo. I want to have a child but I cannot have a child. Ndiyo secret yangu mukoma. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndakatengesa chibereko changu. Munozvionawo sei Vedari. Ivo vanoti avadi kana kuudza anyone kuti ndo zvakaitika izvi. Hanzi it is my own secret. Handidi kuti hama dzangu dzinge dzichizviziva, but hanzi ndiri kukuvara mumwoyo nekuti handina wekutaura naye, wekuudza hanzi handina. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndinoda kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira kubva ndichiroora mudzimai wangu iye ndewe chikuru. Hama dzangu dzainge dzichiti wakajezwa nemukadzi, saka gore radarika iro museri mudzimai wangu akazondibudira pachena mushure mekunge ndapiwa mumwe mushonga neumwe madzibaba. Saka ainge ava kusarara, aingorara achingorotomoka ndokubva achizondiudza kuti akandidyisa. Ndakamuregerera hake, but zvinondibata mumwoyo mangu. Mudzimai wangu akandiudza kuti patainge tichinetsana apo pandainge ndimbori negirlfriend, pandainge ndichiita zvekudriva makombi kuZimbabwe, ndainge ndava negirlfriend because hama dzangu dzaindiseka dzichinditi waroora chembere. Nekuda kwekuti ainge asingadi kuti ndinge ndichizoroora umwe mukadzi, anoti akabva achizoenda kune vamwe gogo. Aenda kuna gogo ivavo ndipo paakabva achizonzi ange achizogera bvudzi rake rekusika rudzi. Akazozvigera bvudzi rekusika rudzi akaenda naro, hanzi rakapisiwa rikazanganiswa nemaherbs. Saka aiti kana achibika aibva achizoisa maherbs iwawo obva andipakurira ndobva ndadya. Hanzi ndokusaka ndakazomuramba musikana uyo wandainge ndichidanana naye pandainge ndichiita zvekudriva makombi. Saka mudzimai wangu ndakamuregerera, but handizivi kuti hama dzangu ndotaura nadzo here because ndakatombonetsana nehama ndikatomborova munin'ina wangu mushure mekunge anditi bhudhi makadyiswa. Ndoudza hama dzangu kuti mudzimai wangu akazoreurura kana kuti ndongonyarara just to protect my wife. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Mukadzi akuudza kuti ndakagera bvudzi rekunzvimbo kwakavanzika, ndikakubikira, ndo zvandakaita pandakakudyisa, and will you forgive him and move on?
kana kuti inenge yatova hondo yechimurenga. Let us try to assist our dear brother in the comment section. Kune episode yanda posta good trends play. The link is in the comment section.